Anofamba mugwago pasi parira vana vanomanya maziso anopenya ubaba wose ushamwari hunofema umama bayete inhliziyo ithokoze pinda mumusha kuseka kunorira inhliziyo ezidala ziyavula masango abantwana bamomoteka bekhala igama lakho paivapo nemumwe mukomana ainzi Mbudzi yaDhura. Mbudzi yaDhura aizivikanwa mudunhu rose nembiri yekupusa. Mukomana uyu aiva akapusa zvaishungurudza hama neshamwari dzaaigara nadzo, zvaishungurudza kana nemakomo nemiti yaaikwira. Kupusa zvekurara nezamo mukanwa.
Upenyu hwemukomana uyu hwaisava nyore. Aigara akavhiringidza zvinhu zvizhinji, izvo zvaikonzera kuti atadze kuwirirana nehama dzake dzaimuchengeta, kupedzisira amudzinga pamusha. Mushure mekunge arambwa nehama dzake, mbudzi yaDhura akazoita mhanza yekusangana nemunin'ina wababa vake, avo vakapa mbudzi yaDhura pekugara, iye achivabatsirawo nemabasa epamba anoti kutema huni, kubika, kufudza mombe pamwe nekuenda kuchigayo. Baba munini ava vakakwanisa kugara nambudzi yaDhura kwenguva yakati rebei, kupfuura vamwe vose vanhu vaakambogara navo. Vaive munhu aive nemwoyo murefu kuna mbudzi yaDhura. Nyange zvazvo mukomana aigara akavhiringidza zvinhu pamusha, vaisazviona nekuti vakange vasingaoni. Yebo, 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 ngiyanibona lapha eThekwini. Ngiyanibona lapha eThekwini. Vakuru vanoti mbudzi yaDhura, vana mai nababa, vana tete nasekuru, vana baba nemi. Mbudzi yaDhura, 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 mbudzi yaDhura. Murugai. Rugai. Rugai. Kwandabva kwachoka. Chikwanga wakuita wanga upinda mukati. Kuchiko. Oh. Ruoko rwangu ruramba kubuda muchigubu. Chimboororo zvofamba sei? Ndamboda kuchibvisa zvaramba. Zvaramba? Ai shogo izofana kubva. Mira. What? Ish. So Nenda kutora spoon iri mukati mo. Rokobva rwanamira kuita kunga mune guru. Oh, ruoko rwangu rwatozvimba samwe. Ndo yazokonzera karoko wose yanga ichiramba kubuda. Mukoma. Chikubu chako. Ha? Saidi.
Ichanditambudza ichi. Alright. Asi kune wakandouya kutambudza. But maita basa ngo. Chita zvone rorozimba nyawe. Chero rwabuda. Mama akuita mari mazuva ano kaisha. Akuita $1. Dora. $1 chete. Alright. But nechehuku munongoita $1 futi. Zveshe. Chevanhu nechehuku makutotifananidza nehuku kaimi. $1. Mati chehuku chine basa. Hezo mbudzi yadhura uye mbudzi yadhura mbudzi yadhura mbudzi yadhura mbudzi yadhura viva mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura viva mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura viva mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura viva mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura ivo mbudzi yadhura viva mbudzi yadhura Alright, bye-bye. Vai unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga Zva unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga La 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 Zva unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga La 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 Zva unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga La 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 Zva unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga Unoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga Ndiani ari apo? Ndini mbudzi. Nai mbudzi. Chii chiri kuitika? Hapana chiri kuitika. Chauri kutoera chiicho? Chigubhu. Chigubhu chaita sei mbudzi yadhura? Chiri kuramba kubva. Chiri kuramba kubva pai? Chiri kuramba kubva muruoko. Aikazo. Ruoko rwangu roita sei nai mbudzi ruoko rwako? Kungoti ruoko rwangu ruri muchigubhu ruramba kubva ndoma rwakatogara izvozvo. Ishe vane nyasha. Ndala kuti rungobva zvokuti rwapinda sei zvisina basa nokuti rutorimo. Kunyange zvazvo baba munini vainge vasingaoni, kupusa kwambudzi yadhura vaikunzwa nenzeve, vaikunzwa nemhino,
vaikunzwa pamwoyo kusvika rimwe zuva vati, zvandanzwa zvakwana. Urukunononga ipapano kupusa ununu charara musaga imomo ipapano chicho unorongedza ipapa ipapano mbudzi yadhura mabhurukwa zisungirire necheni iyoyo zidununu ibva panapa waita sei bamuni mbudzi yadhura ibva panapa ndati ibva pano ibva ibva panapa mani maziso avo apfuura kare havachadzoki ndichingofamba ndega mumigwagwa yerima ndisina roko rwandaimbobata rwasara kumashure. Kunyange zvazvo aive asingazvibvume kuti akapusa, mbudzi yadhura akabata mashoko emunin'ina wababa vake ekuti anotsvaka rubatsiro rwekurapwa kupusa. Akapfuura achiona godobori, chitopota chekurapa chaizivikanwa munhu rose. Tisikewo. Ika mzukuru. Isa gushu. Matindidi. Isa gushu mzukuru. Handina gusu ini. Isa maoko. Ndo waisa kupi maoko. Ndoreva kuombera mzukuru. Kuombera. Macho. Tisikewo. Pida regotsi. Sekuru, munhu wese kanotongofamba negotsi. Bana kufuratira mzukuru. Aiso. Izvozvo mzukuru. Karo wakapunya chisero mzukuru. Wakona wauya. Ndanga kubira kwenguva yakati kuti ndanga ndakakutarisira. Saka munoona siku inini handisi kugara zvangu ndandichingofura ndichida kuona. Zita ndinotwa sekuru kana kuti godobori. Taura zvawafambira. Handizivi nini mukukura nemukugara umu vanhu vanongonditi ndakapusa saka ndani. Kwete hauna kupusa. Naizvenyu imimi ndinovaudza. Hai, wakavatiswa, wakadzumaidzwa,
uchiri wakavata iwe une hope. Hai. Hai sekuru. Nani hope anogona kufamba ere achiuya kuzoona sekuru. Iwe kana ndichiti hope handirewe kurara. Ndinoreva kuzungaidzwa nekukotsiriswa. Hazvirewe kuti kukotsera kunge unge wakarara. Hai. Usatya. Pano tinozvirapa. Pano tinoti chawagona hapana. Ndinokubatsira. Usatya zvako. Ndauya chaito. Hai. Nyarara muzukuru. Takuda kutaura. Hai. Ndichakupuma nemuswe webhiza. Urupanzwa. Ndatichi muchandipuma. Hongo. Muchandipuma urwe nemuswe webhiza. Right. Tizvozvo chaizvo. Tikufambirana. Satye bhura yangu iyi yakabva kumakobo. Ndinoda kubvisa hutsi. Hope dziri pauri dzakadohovharwa. Urupanzwa. Ndatichi Sakaputirwa paifuta. Hai. Right. Tapedza. Ndichakupa bota rine mbanda. Urupanzwa here muzukuru. Ndatichi Muchandipa bota. Right. Tizvozvo chaizvo. Mangwanani amangwana zuva richangobuda. Tichaenda kurwizi kunokugezesa idzo hope dzawinadzo kupusa kwawinako. Urupanzwa here muzukuru. Kugeza ndinozongogeza ndega zvemati mukafamba ndigezesa here nekutora zvandaita. Hai. Handireve kugeza kwaunotaura iwe. Ndinoda kukugezesa murwizi. Urupanzwa. Ndinoda kukubvisa madzikirira. Urupanzwa here. Nzeve dzangu dzakavhurika. Ndisati ndaenda kure muzukuru. Sekuru vatiwise makwati. Vapi vari kupi sekuru? Iwe powapinda muno ndakuti ndodzi sekuru kana kuti godobori. Isa makwati. Mataurira maita sekuti pano umwe munhu atiri kutuma izvi munongoti kaisa makwati. Usanditsamwise iwe. Iwe unobatira hakata dzangu iwe. Inde uchida kutsamwisa sekuru iwe. Tatiisa mashizha. Kana zvakadaro ine ndinotora pasa. Hai. Ndinouya manje. Zvaunoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga. Zvaunoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga. La. Zvaunoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga. La. Zvaunoita ndaifunga kuti uri munhu chokwadi ndaifunga. Tigwet. Mashizha mataura he. Zei mashizha. Anenge mukotopeya. Unopenga here? Aiwa. Hamuna kuti muda mashizha here naye. Isa dombo. Muruda dombo. Iro ritongotora iro rirapo iro. Utseki man. Ndinoreva mari mzukuru. Isa mari. Ya, manje handizivi kuti hazvigonere kuita kuti pamunondimutsa kubva kuhope dzacho ndopandinozowanawo mari ndozoya nayo mambondigadzira nekuti izvozvo zvandina kana sendi. Bloody shit man. Ndo uchindiwasira time yangu panapa. Buda unouya usina mari sei?
Inoda muzazeguriwe. Stand up. Get out. I said get out. Mwakutotitukane chekupi. Ndinozomboya nayo kana zvaiti. Aiwa, buda panze. Nondi waste time yangu. Atsamisa dari. Atsamisa seguro. Seguro. Chico. Madingo pfawisa moyo wenyu. Get out. Ndadzingwa kana wandogara. This is business, man. Don't waste my time, man. Eh? I said get out. Why are you wasting my time? Uchafa uri dununi wewe. Uchafa uri bwete. Watitsamwisa. Watsamwisa dare. Buda mudo. Atsamwisa dare. Ine handizi dununi, mimi ndimi dununi. Matadza kuzoona sei kuti handina mari. I said get out. You're wasting my time. Munenge muri mbavha mimi. Sek, man. Unozviti sekuru kamwana kadiki kakadai kuita sekwewo. Ini ndozonzi chi. Agara iwe shamwari. Da kunyengererwa stereki. Kubva musi uyo, mbudzi yaDhura akawedzera kupusa zvakapetwa kaviri. Kunyangwe muzuva ranhasi, mukomana uyu achakangopusa zvinosemesa. Ai,